Hi dear viewers, my name is Paulus Gerald Muse Fenzai aka Baba Bwadabwidi representing Kutapa Media INC and nhasi tauya tine nyaya zvakare dziri kupisa muma streets so toda kuti isusu muteerere makagara ipapo but kana musati mabaya subscription button tinokumbira kuti mubaye subscription button because iko zvino tadzoka zvine power uye tadzoka zvachese. Apologies kune vaya vaiti follower vanga vakamirira nyaya takanga tambotora commercial break tange tichimbogadzirisa mishina yedu kuti timbokwanisa kukupai nekukupakurirai zvakazara. So nhasi tine nyaya yamukoma Ruben Yuda avo vari kupa yambiro uye vari kuyambira kurudziro kuna mukoma Veco Lupa Zhou. Tinoziva mukoma Veco Lupa Zhou mazuva apfuura vanga vakasungwa vari muhusungwa nekuda kwechitsotsi chavanga vachinzi vakaita munyika yeSouth Africa imomo muna June gore rinori. So mukoma Veco Lupa Zhou tinoona kuti vakasumukira mazuva apfuura aya ndo vakauya namukoma Nyathi Nyathi pamwe chete nemukadzi wavo Joy vakauya kuZimbabwe vakavabatsira kusvikira vatora mapassports vachizodzokera navo kuSouth Africa. So tunoona kuti ndo mazuva azikanwa mukoma Veco Lupa Zhou. After vazikanwa ipapa zvakanyanyisa vanhu vavafarira ndipo patinoona vamwe vanhu vachiburitsa nyaya dzekuti mukoma Veco Lupa Zhou imbavha zvakare vanoba pamwe chete nevamwe vanhu. But mukoma Yuda nhasi havana kuuya nenyaya yaNyathi, vauya neyambiro pamusoro pamukoma Alick Macheso. Tunoona kuti Veco Lupa Zhou anonzi iye akatanga kusumukira mazuva ariliswa album yaAlick Macheso munova ivo muna August. So vanotaura mashoko aya paFacebook page yavo vachiti ivo munin'ina wangu Veco Lupa Zhou, I know uri panguva yakaoma, chivimbo changu kuti zvinogadzirisika muri vakomana munenge muchizamawo kuti life iite nani. Ndichiongorora masimukiro awakaita kubva day realbum launch yamudhara Alick Macheso kusvika pamazuva emashows mairi apfuura, I can safely say wakanga wawandirwa nyasha dzekudiwa neorchestra mberi kwazvo fans kubudikidza nezvavaiona uchiita on stage. Mafungiro angu ndeyekuti you kinda used OMK brand as a ladder kuti mukasike mazikanwa uye vanhu vakasike kubelieve in you. I think there is a need to apologize to Alick Macheso and the whole OMK members. Mafariro aita mudhara muri mese ndiye munhu akanga azvidza kuti muchashandidzana kwenguva refu. Unfortunately it was short lived. Chivimbo changu kuti kana Mwari apindira mabuda muchateedza gwara rakanaka, tinopfuma chete hapana chinoramba. So aya ndo mashoko amukoma Ruben Yuda vachiyambira mukomana Veco Lupa Zhou. So turikuona isusu kuti mukomana zvaanga ari mukati vanyora mashoko awa vachimupa yambiro. But what I don't know is it true kuti mukomana anoba ipapo handikwanise kuzvitaura, but as from what I'm reading here zvanyorwa namukoma Ruben Yuda, Ruben Yuda is convinced kuti mukomana itori mbavha nekuti ivo vanyora vachiti muri vakomana munenge muchizamawo kuti life iite nani, which means kuti vari kuziva havo kuti mukomana anoparamura uye ane zvaakaita pane zvaanga asungirwa. Zvakare tichitarisa masocial media comments anga achinyorwa nevamwe vanhu vakasiyana siyana, pane vamwe vanga vachitotsinidzira vachiti mukomana akavavhara mari dzakasiyana siyana dzinosvikira kuma 30,000 rands, vamwe vachitaura zvekuma 11,000 rands, vanhu vanga vachitaura mari dzakasiyana siyana. But isusu hatina umbo wezvese izvi, so hatikwanise kuti vanoba kana kuti havabe. But from what I'm seeing, Ruben Yuda anoratidza kuti anenge ane ruzivo rwezvakawanda. Saka tikataura naye Ruben Yuda, I think anokwanisa kutiudza iye kuti mukomana anoba nenzira dzipi uyezve. But nyaya yake zhinji apa ndeye kusimbisa kuti mukomana aende anokumbira ruregerero kuna mukoma Alick Macheso neorchestra mberi kwazvo band
nekuti anonzi iye avashandisa kuti azivikanwe, then avashandisa kuti azivikanwe obva aparamura zvakare mhaka, zvinova izvo zvinhu zvisina kunaka kuorchestra mberi kwazvo band, nekuti takatarisa nyaya yakadai vamacheso vanobva vaita kunge zvakarewo vari mubhizinesi rinoitwa naVeco Lupa, kana kuti vanobva vaita kunge vari kusapota zvinhu zvinoitwa naVeco Lupa. Tinotarisa nyaya dzekumashure dzakaita sedzaFreeman. Freeman munoziva nenyaya dzake dzekumashure uko, aimbovo achifambidzana nembavha dzakasiyana siyana. Tikatarisa pane kubiwa kwakamboitwa kumashure uko, pane tsotsi raakanga ambotorwa naro mufananidzo, rinova tsotsi rakazopfurwa, iye akazombodaidzwa nemapurisa kuvhunzurudzwa. Zvakare tinoona panguva yana Goodwills Masimirembwa, pakapfurwa Goodwills Masimirembwa, anova iye anga ari one of the sponsors dzaFreeman, anga ari mbavha zvakare. So vanhu vakabva vangoassociata Freeman, Tinashe Mutarisi nevamwe vose vanotamba navo vachiti imbavha. Zvakare tinoona mukoma Freeman vane munhu mumwe wavanogara kudedzera, silent killer paJoza, uyo anozikanwa zvakare nemarobberies kuri kuSouth Africa ikoko. Vamwe ndo zvavanotaura. So in this case, chokwadi mukomana if it's possible, sezvataurwa naRuben Yuda, anofanirwa kuenda apologize, zvakare otsanangura nyaya yake kuna baba Alick Macheso, so that in future baba Alick Macheso vachenurwe. Then tadzoka zvakare pana Veco Lupa Zhou, vamwe vari kumuyambira vachiti iye asiyane kutamba naNyathi, nekuti vari kunzi vanaNyathi vanokusimudzira mhepo. Tinoona kuti mazuva apfuurayo kumashure uko, Tytie naKiki vakasungiswa naMoboys munetsi zvakare, mushure mekunge vamboita kakufambidzana neNyathi Family. So zvinorevera izvo kuti vamwe vakupa analysis yekuti mukoma Moboys munetsi havadi kuona vamwe vanhu pedyo naNyathi, zvinova izvo zvinovapa hasha. Ipapo handizive kuti chii chinenge chichiitika, but tinoona with history kuti munhu wese, vazhinji vacho vari kutambira padhuze naNyathi vari kubva vasungiswa naMoboys munetsi, sezvakaitika ipapa kuti mukomana Veco Lupa akatorwa akanoiswa muchitokisi nenyaya yekuba, but zvese izvi zvakabva mushure mekunge ambotamba naNyathi. But zvisinei kudaro, vanaNyathi havana kutora rutivi kuti mukomana asungiswa naMoboys munetsi, saka hatiende kunomuona. VanaNyathi vakabuda pachivhitivhiti paFacebook page yavo, vachitaura, vachizivisa ruzhinji rweZimbabwe nemafollowers avo ose kuti ivo vakange vasarudza vava kuenda kunoona mukomana Veco Lupa, uko vainzi vakamutakurira chokudya, zvakare vakanomupa mashoko egwinyiso, zvinova zvinhu zvakanaka chose. Vanobuda paFacebook page yavo zvakare vachiisa munamato wekuti Veco Lupa Zhou abude. Mushure maizvozvo tinoona kuti nezuro chaiye Veco Lupa Zhou akariliswa kubva muchitokisi, kana kuti kubva muhusungwa wanga ari munyika yeSouth Africa. So Veco Lupa Zhou iko zvino hatizive kuti nyaya yake yafamba sei, asi tinongoziva kuti aburitswa. Vanoda kunzwa zvakawanda pamusoro pekuburitswa kwake nezvese zvanga achiita, munokwanisa kufollowa Facebook page rake, munoona ndo pane live yaakaita nezuro na8 PM. So kutandara kwanga chiita kwakanaka muri yeZimbabwe. Tinongokurudzirai kuti mubaye subscription button, zvakare kana muine nhau dziri kuitika munharaunda menyu, idzo dzamunoda kuti dzibude dzizikanwe, munokwanisa kutinyorera pa WhatsApp 0779 500 432 kana 0772 500 906 kana 0715 317 588. Ndichadzokorodza zvakare nhare mbozha 0779 500 402, 0779 500 432 kana 0772 500 906 kana 0715 317 588. ndo mbozha nhare dzedu. Kana zvakare kuti followa paFacebook page redu rakanzi Kutapa Media INC,
kana kungouya panapa moteerera nevamwe. So zita ndise Paulus Gerald Muse Vinzai. Until next time for Kutapa Media INC.